Ini zita rangu ndinoitwa Taroka Tsand. Ndinobva kuchitungwisa kuHarare. Ndine mhosva yeAlof End. Ndaita zvemadrugs. Ndaita zvemadrugs ndanda kupesa ndakuba. Kudzimana ndabata ndatanga kupinda ndandapika muno mujeri. Ndakatongwa ndiri kupika ndiri panapa. Ndandiri kuHarare Chikurupi. Saka ndakasungwa ndine nhombo yemwana wangu ine mwedzi. Ndatongwa 3 years 9. Izvi ndasara ne6 months. Ndakasungwa 2023. Saka ndasungwa ndine nhombo. Izvi ndatone mwana atone gore ne3 ndiri muno mujeri. Saka ndinoti kune vanhu vese, kune hama dzangu, musate zvinodhaka, musapute zvinodhaka, ndozvandikwanisa kuti ndipinde munomu. Izvi nezvive nharaunda, handizoti vachandigamuchira sei. Idzo hama dzangu ndaidzitadzira ndaidzibira, handizoti dzichandigamuchira here ndabuda panze. Hapana kuyazondiona, nyangwe hama dzangu hapana kuyazondiona. Apa ndine mwana, hapana kana ari kuyazondiona. Ndinongoti hama dzangu ndinokumbira regero nezvese zvandakatadza, zvese zvandakakanganisa, nyangwe wese wandakatadzira, nyangwe maneighbors venharaunda, ndinokumbirawo ruregerero. Ndakaita florist, zvekugadzira maruva, fresh flowers neartificial flowers. Ndakaita knitting and crocheting ndiri muno mujeri.